Mama V, I love you naro rini guyo ndokudai zvisingatomboiti. Asi nhaimi amuoniwo here kuti matinyanyirawo nhaimi kungoti tichimukawo mangwanani akadai tiri kuEurope tongoona kudanana kwenyu tikamuka toona kudanana kwenyu amuoni kuti munoisa mashoko enyu nhingi mumuromo mevanhu hmm? Ko madi mangoita normal content yatagara tichiziva ndimatanga kudanana here nhai veduwe hmm? Like video randakaona nezuro makabata bra umwe wobva wati ndakanganwa nhingi pendi. Wow, what kind of a content embarrassing yakadero nhaimi hmm? Rorini tokuziva uchiita nhingi ma tokuziva uchiita content yeningi yemudzimba iyaiya e, namukoma Peter hmm? Zvambonyanyodii zvekuti munongomuka makatiratidza kuti muri kudanana, muri kudanana ndimi mega muri murelationship kana kuti mune love naiveduwe amuoni kuti zvaakusvota hmm? Amuoni kuti zvaakusvota here? Let's be fair hmm? Gare gare adi gare gare adi ah come on chereka vakontendi madi mangoita logi anaimi hmm? Mama V muri kutozvikanganisira content yenyu yamagara muchiita zvakanaka-naka mm. Zvekungoramba mungoti we are in relationship ah. Chero ari majokes vanhu vanopedzisira vataura zvavanoda like what I'm doing now. Ndakambotanga ndichiti majokes, ndichiti majokes, but zvongoti everyday ndikavhura Facebook ndongohwa kuti adi adi ah. Adi. Ah, zvekutogara mumba kwako zvatose. Achigoni. Zvekutogara mumba kwako zvatose. Asi apa ndanyowira nyaya yekugeza. Kumba kwangu hakuna mvura. Mvura yapera. Ko kubhadhara rendi panapa ngatichibhadhara rendi tishiyane rendi. But sure adi mvura yangu yapera. Aiwa. Sure. Ndatukanga wataura rangu asi ndoshandisa rako. Mvura yangu yapera. Ibrahim. Saka kuti chii? Ah, neyo ndasiya bhurugwa. Ndokupa rangu unokwana. Adi. Sure unokwana. Oh, check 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 the receipts. The receipts. Unoita but ndozvinozotika ndaitosekwa naTadio kuzi ndatokuti pana pasina mvura ndakuenda kugeza kumba kwaAdi ndoenda kwandakuenda. Vatete vari mai. Swagger politics unodzida but rega ndikueducate zvishomanana. Matukiro auri kuita president hauna zera navo. Vanhu vese vauri kutuka hauna zera navo when it comes about politics. Look, we all know kuti muZimbabwe makadii, makaoma, but mind your words. And then if you want kurwira vana veZimbabwe, handiti uri kuda kuzvita Jacinda kaiwe, hameno kuti Yasinda uyo kujoni uyu waita much too much. Enda munyika Swaga, kwete kupengereka uri kunze kwenyika. Enda muZimbabwe wondorwira vana veZimbabwe, wotuka president urimo munyika. Swaga, unoziva kuti I had never see a fool like you. Why? Because iwe uri kurwisana navanhu, uri kurwisana nechi nevanhu vari munyika, iwe haumo munyika. Handiti enda ka muZimbabwe, handiti wati iwo utori gamba, wakatombokidnepiwa, wakaita yese yese. Enda muZimbabwe Swaga, kana wakanditarisa, enda muZimbabwe undonetsana nechi nevanhu vauri kutuka vese vavo, noti zvokuti iwewo unoda kunhinganikira, unoda kutuka vanhu usiri munyika. Pinda munyika wondotuka president nevanhu vese vauri kutuka mm. Iko wambonyanyotambura zverudzi rwupi Swaga zvekutukirira president like that hmm? Respecta vanhu vakuru kwauri Swaga. Zera rako nemashoko ako auri kutaura hazvisi kuenderana, handiti ka? E, ndangoti ningokutsiurawo ubatsirike, unoshaya vanhu vano.